Ndirangu. Ndirenyu. Wamakamhangaira ndiani? Sivanda. Hapo padani. Vati haana kuuya. Ndokupi? Kwedu kwachitemerere. Kwachitemerere ari kuningirwa mhosva yei? Ndine maodhi andakauya nawo mambo muno. Avakaramba asi vachitaura different types emukadzi. Saka nhasi vose hakuna bvuma kuuya. Mudzimai ndakanzi handinaumbowo mudzimai akazonobudisa futi mamwe maodhi okutaridza ndakuhura naSivanda. Tichibva muno mudare vataedza kundirambira muno vakatanga haana kuuya. Wenyu? Neustaboniwo akatora mukadzi wemunhu museamo akatongwa asipo anouya achimhai. Ndikati nyaya yakatanga ndakatanga kukumbira kurimisana nemurume nandina ng'ombe. Ndine madzimai 2. Saka murume uyu akandipa judgment yekuti ng'ombe dzangu dzinomukirwa na4. First time ndini ndakamukira kunotora ng'ombe. Second time ndakatotaura zvemombe hazvisi zvandabvunza. All right. Hazvisiro zvandabvunza. Sorry. Ndati maodhiyo enyanga achiti chii chamungati mukaisa pamberi pedara rinokubatsirai kuti right. Maodhiyo aitsanangura pamusoro pokuti vaSivanda vaitaura kuti wakakwira maraundi mangani mukadzi wangu. Inini mukadzi tanga taiyanana. Mukadzi vaSivanda ndokubata foni ndokufonera mudzimai wangu direct vachibvunzana nyaya iyoyo kukwira nawo mubedroom. Maodhiyo acho ndikamavhura muno mudare. Vaibvunza kuti ari kukwira umwe ndiani? Vaiti mukadzi wangu ini ndaita semunhu aita makuwa asi Sivanda uyu wakauya pamba pangu achitaura nhau iyi. Akatomutsa munhu wandakauya naye muno mudare musevenzi wandaiva naye achiti mupurisa wauya. Maodhi acho kana muchitendera ndomavhura momanzwisisa. Ndoda kuseka ndibatsirika kuti nyaya takafamba naye kasvika apa ngatisatambise time. Kana yaita judgment toisa vadzoke nemawitness vauya nawo nemawitness. Takaisira kuti mawitness ngaauye. Saka auye here mawitness. Vari kutaura zvemaodhi akarambwa vari muno namambo kuti haiti. Aripo mamwe akazochinopupura mukadzi takamabva mudare mukaudzwa zvamaudzwa nedare ndozvamunofanira kuita. Mauya here nemawitness amakati witness yemaodhi emukadzi achitoti ndavakuhura naSivanda ndinayo. Ndinayo. Mawitness mudzimai wangu uyu mumwe wacho waisemiwa uyu. Baba. Ndini sabhuku wevanhu. Uyu munhu ari kutaura nezvakare Jameson Sivanda. Takamutonga nababa waBhanabhasi kuti apera nenhau yakaita sei atora vakadzi vevanhu sezvamatorero akaita mukanzi endai munouya newitness nedare mukasauya newitness akanzi umbo vakanzi kolektai umbowo wemanhingi ari kurapidzwa wemaodhesi ari kurambidzwa. Handini masabhuku anotaura zvisina basa pamasoro pangu. Maodhi akarambidzwa murimo namambo kuti atite. Next court mutema. Vabatsire kuti varongeke. Kana imi muri mumawitness acho nakamwe witness this court. Uyai muwitness kuti munhu uyu wamuri kuona apa ndo basa rake kutora vakadzi vevanhu kuwitnessa kwakakura iko. Pamusoro emambo ndini muridzi nemudzimai asipo. Nyaya iyi mambo taura semudzimai akatorekutwa akabva pamba pangu haatozori pamba izvozvi. Saka mukadzi wamutaurira kudare ndokumanje polite cook haana kutouya izvozvi vakatomubvisa pamba nhumbi dzake dziri pamba. Vana Tezvara vangu izvozvi mukawa maaudio ndiri kutotaura nana Tezvara vachiti vanoda kuuya kuzogadzirisa nyaya asi havari kuBotswana vamwe vari kuZambia. Nyaya yangu nyaya yangu ndeyekuti dare rakati uyai nemawitness
ndobva mahwitinesa imi kuti muchauya nawo nhasi. Mambo handingaita sendokakavadzana nedare. Kukakavadzana neni kutambaka. Handisi ndikukumbira kuti mundibatawo zvakanaka. Kana makanzi uyai nemahwitinesi. Kwakanzi uya negumombo. Mataura mapa mukana mutaura baba. Papa goda kuti ungakanya yacho. Uya makadzingirwa last time kunzi dai mutora mahwitinesi boza mutaure zvinhu zvistraight. Mutaura zvinhu zvakawanda taurai kuti hwitinesi yangu mukadzi uyu wandauya naye. Mumwe mukadzi akahwitinesera mumwe mukadzi. Obviously mumba obviously muri vanhu wani. Tizvere neyako mwana. Matatirwo wakaitwa nyaya iyi nguva yapfuura. Yakapedzera yaane consensus isiri clear. Ndokubva baba vaburitsa audio yavo. Audio yavo haina kutombotora nguva refu ichiverengo ichiveivira. Yakabva yangomiswa nokuti yakanga yakuita ndoda kukonfisa nyaya. Saka mukadzi iye pachavo haasi wavo as such. Ndezvigirlfriend. Nyepa here wavo. Ndezvigirlfriend. Nyepa here. Vakaboenda. Aiwa mukadzi wavo chaiva. Aiwa. Havana chavangabvisa kwati zvavo. Pamusoro chandakabvisa manje ndopandiri kuti ndinopupura navatezvara. Ndakaenda ini kumba kwana tezvara ndikanokumbira nguva grace period yekuroora nokuti munhu wandakawana ane mhuri yake tanga asina pokugara endikatsvaka pokugara ndosaka iyi ndiyo iyi yamaoko wavana tezvara mudzimai atiza ndobva ndaripota haina nyaya yakunetsera panyaya yebaba yayo kune mahotera semudzimai wenyu munhu wokunze aditi achiti zvinhu ndakazvinondinonotsvaga ndisire idare zvino zvinonetsa ndakuudza